Manheru ndakaita pfungwe ndichidzinga madhimoni esatanism. Pane vana vaimanifesta vachinetswa, vanasikana vachinetswa nemadhimoni esatanism. Saka pane zvandoda kuti uzive, zvandoda kukuchenjedza iwewe nhasi. Madhimoni esatanism akasvika pakutaura achiti izvo vatendi vese vanoenda kuchechi yemwana wamai Maria havagoni kuti Jesu hazvitenderwi kukingdom yavo. Vese vanoenda kuchechi yemwana wamai Maria tinongovapedza simba pakuverenga soko, pakunamata nepakutsanya. Uyewo rimwe basa redu tinofuridza homwe dzemari, nokuti hatidi kuti vaite mari nekuti basa raMwari racho ringazofamba. Saka pane paakazosvika pakutaura kuti asi vanobvisa chegumi homwe dzavo dzinonetsa kufuridza. Saka ndikuudza nhasi kuti ukazwa uri kupera simba pazvinhu zvandataura izvi, ita nharo, simuka utange kunamata, simuka uverenge soko raMwari, bvisa chegumi, tendeka. Zvese izvozvo zvichakubatsira